Kwa hiyo mbane anonzani iyo mbane Chana TV Mkomo likuseo itakuti heya Yekwa silero iyo mbane WaSulumani chichako aisombera hama yangu bani mukuona zvinhu izvozvo kubva kuchikoroka vanhu aitondidaro vanhu aitotanzivo ninge suruzvo kadaro but inini handizvooni yanarasa mwana shontimba ina ntombozvidhabhuri shontimba vanhu vakawanda itodaro. Alright, mfano wangu nga ndio tushandise mkana ndio mkana pastor pa kuti shkwa sereke so that onyanso kurecorda waizia pari mechuni rekwa DJ Ino ndiyandi kwize DJ Ino vakushamisiko tichimuti ndindi nacho zvakazopera zvinhu zvavaiganza nazvo ko pavaizowina ndepapi pacho vakabata mushonga pataitsvaga Jesu takazoifamba ndima vaimboti shoropodza pazvaimboremava vakatisiya murima asi hatina kubvira tamira kuvhimaka takazoifamba ndima vaimboti shoropodza pazvaimboremaka vakatisiya murima asi hatina kubvira tamira kuvhima tine mafriends edu nemaexes vakatisiya Mwari ndokuunza mablessings ango mablessings ponta pablessings avanganoi history sasa zvemakesings vakaunza mepon kajuma success chandakakwanisa chete kumainda business dai ndakavatedza ndisiri pandave nhasi gudo ndakarwadziwa rega ndikande mabaspa there's no deny you when grace locates we lived without money in our pockets before it became better zvanga zvimbori wis ndakarwadziwa saka ndati takazoifamba ndima vaimboti zvoropodza pazvaimboremaka vakatisiya murima asi hatina kubvira tamira kuvhimaka takazoifamba ndima vaimboti zvoropodza pazvaimboremaka fanele yakarekodwa songo amai asati arekodwa problem yaitika ndekuti mazhinji andaijuma anga ari mabhisi redownloaded saka nasandati ndamubatisise uri kuenda kuZimbabwe rini so far ndikuenda muna I think kutanga kwaFebruary. Pauri kuenda kuZimbabwe ndikukubhadharira one song kwa Sunshine. Maita basa ngoma. Sunshine iyo isong yaoba mukuimbira. Ndichaibhadhara then ndokuisa video nase Alec mafesa. Alright, maita basa ngoma. Maita basa. Ndiyo wani munaimba zvinhu zvine musoro. Ndiyo wani munaimba zvinhu zvine musoro. Kwete mwapana wanga chimba drink yakawanzwa mvura. Maita basa ngoma. Watishanti. Faro wacho na mawa. Wadaita wakafixen wefiti. Ini nangu ndidenze ku video. Anataka video. Ma? Ndo zvinenge kudiwa. Zvobva zvanakidza. Chipo chakadai so tinofana kuningirikina. Kusimudzirana. Waibata. Ya ichokwadi mkongo. Kana kusimudzirana. That's why ini ndinosupport because ndiri munhu kuti ndinosupport pawo pa TikTok pana pawaizve. Kuna vanhu vanachikanda mari dzatinenge tisangana tomboshandira but anonga achingoti agudo wakaipa chimbobato manigan gudo wakaipa chimbobato galaxy so kandiro kanoenda kunobva kamwe watite ichokwadi mkongo. Alright hanzi nemukadzi wangu ndirisapo hanzi nemukadzi wangu plus ndirisapo masimbisa ngoma. Saka ende unoziva ndopano ende ndoda kukutenda nepatience dzako. Wanga wakagara pane kwenguva yakareba wakangomirira mukana chete. Ichokwadi mkongo. Wakatenda. Ana zimza kana tomborekodha mpana anotendereka sei kumpano.
You see mzivura mic. Connecting, recognize me connecting. Loyalty is something get your man thing. Expensive star. Sermon about bad. All them about marketing. Sell on the lady. Out Yoripinda hii. 5, 10, 15, 20, 25, 5, 10, 15, 20, 25, 30. Yeah, Oligana, cartoon character. Me song in your blood, then in your blancata. All of them girls not roping I water. But we are papa, then me. It's like us upon the chance of maybe knows about the crime. So I put it all together and I try to make some lines. So never take this serious. You got yourself delirious. I'm scared you're so hilarious. I'm trying to walk your pancreas. Never know this back in bitch. I'm making it anonymous. Either way, my son, them you can swallow it just venom. Asking your proper like a mega pick this game is canon. Be so that to them who they call me demons, they're the villain. Hotness been a hand is all this fun like Charlie's Theron. Never be sorry, never be lonely. I ain't acting. Asking no coffee error, though I'm always up for terror. I'm open my opera, go tell them my propeller. Please stop the feeler when I rap a cappella. Guns in my PDG is getting hella killer. Don't forget to mention me when I mention I don't get class of damn and Osama. Yo, even if you hear it, that's the way you get it. Mimbaze kunyepa mina. Mimbaze kunyepa. Be happily hitting them so when they finish the president sitting in a comment after the check out my leg more than everything that killing the thing. Mimbaze kunyepa. No, I still don't know. Because I put the lyrics I'm going to say one by one. The last part I remember was it. Even being heavenly hated, I am so undefeated. I ain't crazy to see this. Now call metaphysic to check on my lyric. I am writing this beat and I'm killing this music. Even be heavily hated, I'm so undefeated because they sit in a comment metaphysic to check on my lyric. I'm on the bed and I killing this music. Even being heavenly hated, I am so undefeated. I ain't crazy to see this. Now call metaphysic to check on my lyric. I am writing the beat and I'm killing this music.